like kuti tine munhu watakatomboitisa nyaya yekuti wakaromba yeurombwa tichitokanyora mazita ese hama dzake muhari anditi ende munhu enoka unfortunately he is related to me muzukuru obva aenda kofirwa ndimukoma ake obva afirwa ndibaba isusu tapedza kuita chinyi clip iriya hondo yakabuda kubocha uko lini kwakarowa munhu takatiza parufu munhu asati aigwa mutumbi usati wawigwa munhu wakatiza baba ake muzukuru wangu saka vanhu vesewo vane hasha vanhu vari kubirwa lini vanhu vari kubirwa hapana zviripo papa hapana zviripo vanhu vari kubirwa nyoka dzedza zvazvinoita dzedza tine vanhu vekunana parks ava handisuda kumeshana mazita just because vanhu vari pamabasa awo tine vanhu vari kunana parks vanobata nyoka like kuti isusu tiri kuti mumijirawo maoneka nyoka especially kumasabhabhu zvasiyana nekwedu kubosha tikairohwe ngaipondwe yotemwa nematombo kunana parks uko nyoka inobatwa iri mini ende vanotori nemabato vato nezvimiti zvacho nezvimachinyi zvavanotangirira vachitobata chinyi nyoka ichitobatwa iri mhenyu ichidzoserwa muchinyi musystem because chipuko chinotodifanira kunga chichidi chichitorarama handiti tinawo vanhu vakafanewo ende macontacts avo titori nawo ekuti tinotovafonera toona shambani mwana wamai todawo nyoka aiwa nyoka inokwaniswa pazvedu haina chairitoziva ndikutsvagiswa mari nyoka iri kutotorwa musango yotobatwa apopo yotokombwa yotobatwa mumuto nenyuchi nyuchi dzedze olini ndindotodziisa dzidzi andika ukatoti pauripo vabhona ndoda nyuchi ndotokunamira nyuchi kana mumoto ndogona kutonamira chi nyuchi but zvetiri panyuchi pepe ivo vakomana vatodaidzwa kuti nyuchi dzanetsa padini tovadaidzwa kwamana mafumigation avaurayi nyuchi vanobata nyuchi iri mhenyu andika so the same process yavanoita pakubata nyuchi ndo same process yatinongoita ivo vanodzibata voenda kudzitsveta kwakadini kwakakodzera kwadzisikainteracti nevanhu handiti but isu takudzibata todziisa pauriwo why because pano vachidzitora pepe fumigation they fumigatika kudzifendesa kuti dzimboshaya chinyi simba kuti vaone kudzitora kuenda nadzo kwarudini saka isi tinodzitita after fumigation todziisa padashboard kana kukuisira pahembe bo dzinonga dzakadhakwa handiti saka patinodziisa izo dzakadhakwa tinofanira kuti titotora maclip acho dzichakadhakwa kudaro tapedza todzibvisa mamweni mainterviews ese taakuzoita nyuchi pasisina zvozokombainwa zvichidini zvichibatanidzwa handiti tapai honye dzedze totodzitora mumatoilets mablayer toilets ndo matakatanga tichidzitora kutodongorera tsvina baba uchide kutore honye kuti content idini ite riu saka ndo matangira takaita kusvika tazonota iwa mublayer toilet hamuna honye dzakawanda honye madzakatowandira manjika kune vanhu vanochengeta huku vanopupura zvandotaura pabedding yehuku pepe tikaifukura de pasi pebedding pananga paine honye honye dzetakazoona kuti paya pane honye dzakawanda kudarika dzemichinyi dzemublayer toilet saka tinoenda kosumudza bedding yedu totosevha zvakanaka totora bhaketi remvura tonyika bonini tichibudisa masarafina honye dzichidini dzichisara tasara nehonye dzedu kana dzikazadza kana kapu toto kuti iwo olini rara pasi tautokuzora honye taukunamira honye dzingutisa nemutseye dzingutisa nemumhino toisa nepai handiti pamwe ende honye inofamba honye iri stafu kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ndakakumura hembe ndikasara ndiri birthday ndiri chizvarirwe chandakaitwa musi wandakabarwa urunzwa ndikagara pasi ndikafunya chisero ndichitora ivhu randanga ndasanganisa renyoka nerechuo nemushonga wandanga ndapiwa ndisekuru netokology so nawe iri kunetsa apa yese yekuti vari kuona nyoka nanhasi uruzwa here yavari kutaura vari kuona nyoka inawo yekuti mwana waainaye mumusha mavo haasi wani inini mukunda wawo andika atadza kuurana nenini
nenyaya dzemakuhwa right, nemaframework nekuzama kundimechanisa pandisikakwani unzwa akandisungisa unzwa right, ende nyaya yekusungwa kwangu unoiziva tiwani ndakambopinda mukati for 3 days kusvika ndazosunungurwa inini nematare enyika inei kuti andina mhosva anditi vandisungisa inini vakandivharisa mukati ndikasara ndikazosunungukawo nekusunungurwa kwandakadini pandakaitwa andika ndakabuda ndakatsamwa tiwani ende tichisvika pamba inini ndichibva kumasales chinhu chakanga chasara pandiri ihembe dzanga ndakapfeka pamwe unzwa no munhu uyu udo ndijairira wandisungisa wandisiya ndaarombe unzwa ndakasumuka inini ndikaenda kuZimri Park right. Zimbabwe nhasi ndakatsamwa kune munhu anenge aona vanonzi DJ T1 kana kuti Baba D vanobuda vachi acta namaid patichkachi handitika patichkachi MTV nasekuru Musunda Gore n'anga yaanogara achiposta achiti n'anga yeya inoshavire inoona inodini inobatsira matambudziko akasiyana siyana ichiziya zonamirisa anhu yatumira nyoka yazotumira nyuchi kwakati yatumira gudo zvazodai vana gogostole vese vaya vanonga vachitaurwa vaya kune vanhu vari padhuze navo vaudze kuti zvanzi naBaba Bona ndipei mari yangu ndo yandiri kuda. Makandishandisa tikaita maclips akawandisa tikagadzira maclips effect akawanda maclip atakagadzira tichiti vanhu vanamirana vanhu vazobuda honye uyu wazobatwa nemukadzi wemunhu nemurume wemunhu vamwe vari kupenga vamwe vachizwa vari kuona makudo vese vana sekuru Kapfidze vandakashanda navo veve tichigadzira maclip effect tichifeka vanhu tichifeka nyika kuti kwaitika zvakati kuchimani kana kuchiweshi tichiti n'anga dzadu pane mamwe maclip ataitoti muroyi wadonha kuzvishawani kana kuchishawasha handiti tichigadzira maclips esaya ndipei mari dzemaclip atakaita mari dzakapinda wani mari dzakapinda saka sei musikachadi kundipawo mari imimi muchiziva kuti kutengesa mbanje zvinhu zvataita ndezvefeki handiti mari dzopinda wotora mari yacho yo wakutiza wakwenda kondya nemahure inini ndabenefit handina kana sendi just imagine kuti makagadzira dare renyu rere ramakagadzira dare ramutape rere chatibweke handika magadzira dare ramutape rere mukati inini ndini witness yetsviki mukandini witness yetsviki ndakaona mwanyurura achinyenga mukadzi wasinyoro handiti klipi rikatenderera rikatekeshera anhu akati tsviki ndiye tsviki anhu akati witness yakaoma hapana changa chiripo papa maclip efeki esati aigadzira papasina zvanga matara aya esati aigadzira ngeefeki madrama but you are using them for marketing yekumaketa n'anga neizvese zvamuri kuita handiti but mari dzabuda hamuchadi kutipa mari ndipei mari because inini mhuri yangu inoda kurarama semararamira ta mhuri dzenyu ndoda kutofarawo semafarira muri kuita handiti izvi muri kupanana mota muri kufamba nemota muri kurarama mahotera muri kundya muchiguta nemazita edu nemaclipi edu atakagadzira but hamuchadi kutipa mari manje maclip ese atakagadzira tichiti vanhu vane mibobobo uyu uri kunyenga hanzvadzi achidai zvese zvayo ndinazvo maclip ndinawo ese handiti maclips iwo ndichamaunza pasocial media ndomapublisha ndoenda kupolisi ndoenda kumedia kwese ndichaenda nazvo and I'm prepared kuti kana tichisungwa tiri kuzosungwa inini DJ T1 Baba D My D sekuru Musunda Gore Gogostole sekuru Kapfidze tese tiri kuzosungwa ende tichadembedzana tiri mutirongo tiri mujeri tiri mumasero tichidembedzana ndo patichatanga kutaura nyaya dzedzo because ndichaenda nekumaredhiyo ndichitaura kuti zvinhu zvese ndezvefeki ende vanhu vacho vese vatakaita nawo maclip aya ndichavaunza pasocial media zvese ndichazvibudisa pachena handiti ndichazvibudisa pachena ende ndichazvitaura ende ndatotanga kuzvitaura izvozvo. Paid actors vatambi vakabhadharwa, fake miracles, zvishamiso zvenhema, the truth behind Zimbabwe's spiritual deception, and one of them just broke the silence, spilling every dark trick of the trade. A sinister scam unfolds. Traditional healers masquerading as spiritual guides exploit the vulnerable souls for profit.
using actors. Vamwe ndo vachishandisa nyuchi, vamwe honye. Kare nhasi tina mukoma wangu vari panapa vanongovaziva zita ravo rebasa randanga ndichingonzwa. Baba Vabhona. Sei makazaridza zita rekuti Baba Vabhona? Uri kuona kuti zvinhu zvinoitika panyaya yekunzi Baba Vabhona inspiration. Ini ndakatongokura ndichifarira mudhara. Saka ndaingoadmire kuti kana ndakura kudai. Saka ndichingopedza chikoro when I get married kuchimoko changu ndabva tangoita mwana wemusikana. Ndobva ndatongomududza kuti Mbona. Saka pese pandinoita anything chandinoita kuart boss tagara town wemadrama tinoacta madrama kumusic ukatarisa pamasaisai Baba Vabhona harisi first name kana kuti first zita rautangwaunzwa panapa. Baba Vabhona muart industry yemusic varimo futi. Saka ndakangorishandisa rakadaro handinozomubvira ndatsvaga rimwe zita kana kuti ndangoti zita rekumba ndo zita rekubasa ndo zita rezvese. Bozi Bhona wacho atoripo itsiriwo. Munhu anotonzi Bhona mwana. Ndakatobarawo mwana wangu inini ndikatomududza kuti Bhona fight. Saka ritori zita rekuti chero mumba ndinodaidzwa kunzi Baba Vabhona. Harisi repa internet kana kuti kustudio kana kuti kumadrama basi. Nhasi ndanatsokuona paTikTok ndopandatangira kuzviona kuti Baba Vabhona anopopora. Vabhona. Ende clip inoita raita viral zvekuti ini ndanisitozvifungidzirawo kuti richaita viral zvakadaro. Asi thank God kuti vanonga vaine chavari kuda kuti chibude chioneke kunyika yeZimbabwe. Ndo zvakonzera kuti clip riite viral. Ini ndakatongoita clip ndakanangana nevanhu vangu handiti kuti Sekuru Musundagore n'anga iri paZimuri Park kuHarare handitika na Baba D na Mai D na Chibanda TV handiti na Gogo Stole n'anga dzese dzedza na kuna vamwe vanonzi Sekuru vanonzi Sekuru anise Kapfidzi. Sekuru Kapfidzi dzese n'anga dzedza vana Mukotsanchera handiti hapana zviripo zvinonyanya kushamisira zvekuti nyika yeZimbabwe ingatovhunduka kuti kwabuda chidhoma chazadze saki, kune nyoka inozirirutsa mare, kune nyuchi dzanamira munhu, kune munhu wabuda honye. Unonzwa oleni zvese zvezve I was trying to revelate kunyika yeZimbabwe kuti vanhu vasabirwa mari, vanhu vari kubirwa pfuma dzavo, vanhu vari kutorerwa zvavakashanda, vanhu vari kubirwa in the name yekunzi traditional healers. N'anga yadai, madzibaba adai, chiremba ndiye waita izvi, ndiye wadai. Saka when it started, unonzwa oleni, pazvakatanga zvinhu izvi ndezvekuti Tichkachi, Baba D na nomwe mufana anonzi Chocolate handiti vakauya kwandiri, Baba Vabhona ona vana nezabhumu zvavari kuita, they are making it, vari kuita mari. Iwo wagara uri muart handiti you are a musician unotoacta futi madrama. Saka ngatigadzirewo zvedu kwaMutare kuno semaitiro akaita chinyi vana Jato kuHarare. Tarisa watochinja life through art. Ende ndakasegeto yuti tikatwa tisina zvikuita ende mari tachitoidawo nekutoti zvinhu zvidini zvifambe. Tikatano ngatite chinyi, ngatigadzire chinyi sini. Saka patakatanga kugadzira olini tichitanga kugadzira vana, takatanga kugadzira Dare raMutape, taitongoita zvimwe kumashure zvataimboita ukatarisa mumapages especially ichiri kutonzi T1 station isati yaTichkachi handiti tine zvakawanda zvataita tichingoti hatiri kuita kuti basa ridini page rikure zvichazobhadhara chinyi mberi handiti kusvika tagadzira dare reya takati Dare raMutape rainzi Dare raMutape rine maepisodes ataidini ataigadzira Mutape 1, Mutape 2, Mutape chati bweke this and that. Takatowanda pepe ukatotasa chero vana Mai D, vanani, vana Boss Dumbu wakutrenda izvizvi. Takanga tinawo pepe mudhara vana chati bweke, vana Motokupisa. Tese takanga tiripo vana Maverivheri. Tese takanga tiripo iri team.
Saka tanga tiri vanhu veart wemadrama. Handiti? Saka kubva kumadrama kwake tagadzira Dari raMutape ndo patakagadzira nyaya yaMwanyurura naSinyoro. Vachinzi vainyengerana chinyi? Mukadzi. Sinyoro achigara kuSouth Africa. Mwanyurura ari kuno. Inini baba Bona ndikanzi ndini witness yetsviki. Saka pandakanzi ndipe revelation yezvakanga zvandakanga ndaona Mwanyurura achiita mumba maSinyoro. Ndo pandakabuda neoni rere tsviki rere. Zvinhu zvakango iwedi rakangobuda ndiri pakutsanangura chinyi. Tsviki ndiye tsviki. Nyika yese chibva yanakirwa nechinyi? Netsviki. Ende zvakadraw attention yevanhu vakadini? Vakawanda nemabusinessmen nini. Then vanhu vakawanda vari into business vakatanga kuda kuitiwa advertisement. Tisu isusu. But pa page munhu wanga avhura page since isusu atire page tanga tisati taanaro. We were just actors. Anditi? Wanga ine atire page ndi baba T1. Wamaguti Tichkachi. DJ T1. Ndiye wakanga ine art Masai. Isusu tatakatsva. Saka chinhu chichitrenda kudaroka. T1 wakabva atotora mukana. Obva atanga kutobata chinyi? Vanhu vakawanda. Mpinga dzakawanda dzakatanga kutoya kupage. Iye ndiye waidzihandla nekutaura nani? Nadzo. Saka takaita maclips akawanda olini. Taita maclips akawanda tichita. To my surprise, ndakazoona mamwe maclips atakanga tichita semaclip atati tichazojoina Rosetta Drama 1 oita ma-episodes like zvinoitwa nemamwe madrama. Handiti? Ndakazoona inini mamwe maclips akugurwa achiswa nhamba dzen'anga. Wotona patonyorwa kunzi Sekuru Musindagore did this. Ndo vanamanisa vanhu. Bosi nemamwe maclip ataita vanhu vanamirana. Potonzi Sekuru Musindagore ndo vanatauta vanhu vanamire. Unonzwa olini? Ndoona amwanzi Gogostole ndo vaita kuti pabude nyuchi kana kuti munhu abude honye. Unonzwa? But riri clip ratakaita isusu seart dzekuda kuti tibhito system yechinyi yemadrama. Zvinhu zvedu zvidino. Taitoisa nemoyo tichitoita zvinhu izvi. Ari madrama. Ende taizama kugadzira muka reality. Kekuti nyika ione reality kuti zvisaita kunga zvinhu because acting yemazuva haichadi yana Kapfupi nana Giringo ekareya yekuti ndadonhera musupu ndadede vanhu vakazvijaira zveshe. Tata kuti tizama kugadzira zvinhu zvakaita kunga reality show. Handiti? Saka taitoita serious. Kutonga chinhu chiripo chisipo. Saka ndaona zvaiswa nhamba dzen'anga Gogostole, Sekuru Musindagore, Sekuru Kapfidzi, Sekuru Mukotsanjera, zvaiswa nhamba dzen'anga zvakugurwa tumaclips zvichiposwa masaisai olini. Ndakabvunza T1 Tichkachi kuti mukoma ko iyi ndeipi? How far? Handiti? Tichkachi akanditora akandiudza kuti hauna babona. Zvito vakomana vatipa mari. Vana Mukotsanjera wanawo nina. Vana Kapfidzi nana Musindagore nana Gogostole. Vatipa mari vati itai kuti inini ndiite viral. Basa rangu ridini? Riende mberi. Saka chizvitake kutanga chizvitake chitrue. Ndo pandakamuti hauna shamari. Vanhu vatoshana nawo complaina kuti yauri kuita yakadini? Yakadhakwa iyi. Handiti? Kazheti kako aka haufa. Handiti? But Tichkachi ndo pakanditi babona ndichazokufonera. Ndichakufonera kana ndakuHarare. Saka Tichkachi akazondifonera kuna Sekuru Musindagore kuZimuri Park. Akati babona wadini? Halo, Ndevi, taura na Mudhara. Ndikati Mudhara madini? Ndakataura naye Musindagore. Mudhara madini? Zvikazi babona hapana ona izvo zvezvo bo. Tichazonga tichizokuonawo kuti haufa. Ndikatoona izvo vanhu vari kukomplaina kunoku kuti maclips edu akushandiswa kuadvertisa chinyi? N'anga. Isusu tichitoita chinyi? Madrama zviri kufamba sei? Zvikazi ayo chinyi chingwa bata yo. Handiti vanhu vako ere bozi ndini ndaitsvaga vanhu inini. Ndini ndanga ndiri paground. Tichkachi wanga asina vanhu. Ini ndini ndanga ndine vanhu paground.
Saka akatondifonera babona kuda kuitwa chakati. Inde vandatotsvaga vanhu. Obva andisendera $20 woti isafiyo mukamota kangu azi babona. Isafiyo. Tengera vanhu chikafu. Ndo vandatoita izvozvo. Tototakura vanhu totoenda navo kunana Chigodora, kunana Dora, kunana Tsvingwe, chero kwatangofunga kuti nhasi tokwatododini kuextra drama. Kunoenderana necontent yatodotini titi. Urubata. Ndo matangira akaita chinyi. Dhiri. But ini ndakanga kutozotaiwa maclip ayarukanwa mumasaisaya. Teach kachi. Uri kutohya mari chinyi? Ndiwo. Anditi. But kukutaurira chokwadi Teach kachi haana kubvira nepakana cent. Ndaishanda on promises. Kuzano mudhara asati adini? Asati akanda babhona ruzviziva niyo kuti mudhara akati tiri kuisa chinyi? Tiri kuisa mari. Wakataura nawani mudhara, because handina ndambotaura naye pafoni. Tiri kuisa mari. Mari ichadini? Ichapinda isusu ngatidini? Saka ini segeto yoti ndodo mari. Apana pangaramba chinyi? Pangaramba mari. Saka zvinhu zvichiramba zvichidaro tichita maclip, takaita maclip akawandisa, tikaita maclip ehonye, tikaita maclip emibobobo, tikaita maclip enyoka, tikaita maclip emakudo, tikaita maclip akawandisa. Rufu chairo taitorugadzira kutodzika zvakaita kunana Bocho. Kwatosvika kutogadzira rufu pamba pavanhu. Anditi. Kwakutoti vanhu vepamba ipo kwatowirirana kuti chakupai mari mimi. Yepamba penyu patodini? Patiri kushandisa panapa. Totohaya coffin. Tototaura kuti munhu wazomuka ari paguwa achidini? Muroyi. Munhu waikwa zuro uyu wazomuka ari pachinyi? Ari paguwa achifukunura. Zvese zvaizvo dzadziri content dzataigadzira inde munhu wakanga achidzigadzira. Munhu waitotanga kuya nepfungwa yacho kuti amudara taigara pasi. Bari kazhinji munhu waiya nepfungwa yacho. Ndini kuti amudara ngatiite chakati. Kuti kaita chakati achiti viral. Anditi. But taita zvinhu zvese zvaizodzoka pa social media zvichizi nying'anga ndo yadai. Chiremba nhingi. Atisaura zveng'anga basi ka. Totaura chero nevanozviitwa nazviremba vaya. Nemaprofita. Nemamwe maprofita anotobuda mumachechi achizi aridonhesa anhu. Taigona kutohaiwa isu totobva panapa kuenda kodonha kana kuchipingi kana kumasvingo kuchechi. Muprofita achitoya pamberi pako achiti auta chitodonha. Utodonha. Mari yako yakadini? Rara todhire utongo utoti zvitori nani. Nekuoma zvitori nani ndinotombona chekupa chinhu. Chekupa mhuri. But vanongo vaengineer zvetirese nditi chikachi na Musunda Gore kana kuti na Gogo Stole neng'anga inonga iruda kuitirwa chinhu yacho ndo inonga ita kuma nditirewo chakati. Then tobva taita. Saka dambudziko rapo manyengero kuti tichikachi manje haachazozadzisi, hachazonditi tichikachi reka kuti ing'anga dzedze. Urubata dzizota zozadzisa chinyi? Zviwimbiso kuvanhu watashanda nawo. Ofuichi vanhu vaya vanouya kwandiri inini Baba Bona. Kuti iwe Baba Bona iwo ndiwo akatidaidza pachinyi? Pachiitiko kati iwo uye kuno kudo muitise drama. Muchazoite mari. Anditi. Saka mazita edu zvakufamba sei? Like kuti tine munhu watakatomboitisa nyaya yekuti wakaromba. Yeurombwa. Tichitoka nyora mazita ese hama dzake muhari. Anditi. Ende munhu enoka unfortunately he is related to me. Musukuru. Obva enda kofirwa nemukoma wake, obva afirwa nebaba. Isusu tapedza kuita chinyi? Clip riyari. Hondo yakabuda kubocha uko lini. Kwakarowa munhu. Takatiza parufu. Tiza parufu munhu asati aigwa, mutumbi usati wawigwa. Munhu wakatiza baba ake. Muzukuru wangu. Saka vanhu vese vane hasha. Kuti ona Baba Bona zvinhu izvi zvakuti costa. Ngazvibve chinyi? Pamasaisai. Atina ubatsirwa neng'anga, bang'anga dzina dzakabotibatsira ba. Tiri kuzi takabatsirwa neng'anga isusu. Tiri kuzi ng'anga yakabvise nyoka pamba pedu, tiri kuzi ng'anga yakandipa mari. Ona ngazvibvepo. Of which handina power rekuzvibvisa because munonga zvauploada ku YouTube kana ku Facebook kana ku TikTok nditichi kachina Musunda Gore.
vachiti vagona basa nedrama renyu nekuda kwedrama nekuda kwemadrama aya tongatadini taita vachigadzira zvinhu zvefeki. Do you know kuti kubva pataita content pandaposta clip yauri kutaura yauri ndafonerwa nevanhu vangani kusanganisa iwo ndafonerwa nevamwe vanhu vari kuAmerica vari kustates zo ndikakuratidza pamacontacts angu ari kutotaura kuti ndakaroverwa 700 ndatoona clip rani rako yo bozi ini ndine clip randakaitozi inini baba bona takatoreacta tichitozi ndatomira nyoka kwana bozi togana taizama kugadzira zvinhu zviri extraordinary kuti waita chakati. Inini ndakagadzira clip ratakaita tichinzi baba bona vakatumira nyoka chi pana ambuya ichitera mwana. Inini ndichitojamuka kuti ana ambuya ngadzosere mwana wangu. It was a clip yedrama yanga isiri real. Saka nyoka yacho maiwane timbotidzoka macho bozi ndakaona kuti pasocial media panotrenda zvenyoka zvenyuchi nezvevaroyi pane futi yekuti munhu anoti ndachinja kuita mazondo makumba aita mazondo. Ndakatoona futi imwe nyoka futi yakatoiswa ndirana Musunda Gora chimhanyira mune imwe room so ndikatoseka angu andinoda kukomenda ndakangoseka ndiri ndega tikati Mwari regererai vanhu. Ende nyika yeZimbabwe dai yakwanisa dai vanhu vabatsirika vabva musystem yekubirwa. Vanhu vari kubirwa lini? Vanhu vari kubirwa. Hapana zviripo ba. Papa. Hapana zviripo. Vanhu vari kubirwa. Nyoka dzega zvazvinoita dzedze. Tine vanhu vekunana parks ava handisuda kumeshana mazita just because vanhu vari pamabasa awo. Tine vanhu vari kunana parks vanobata nyoka. Like kuti isusu tiri kuti mumijirawo maoneka nyoka especially kumasabhabhu zvasiyana nekwedu kubosha wako tinoti ngairohwe ngaipondwe yotemwa nematombo. Kunana parks uko nyoka inobatwa iri mhenyu. Ende vanotori nemabati vatori nezvimiti zvacho nezvimachinyi zvavanotangirira vachitobata chinyi nyoka ichitobatwa iri mhenyu ichidzoserwa muchinyi musystem because chipuko chinotofanirwa chichidi chichitorarama. Handiti tinawo vanhu vakafanana nevo ende macontacts avo titori nawo ekuti tinotovafonera toona shambani mwana wamai todawo nyoka. Nyoka aiwa nyoka inokwaniswa pazvetu haina chairitoziva ndotsvagiswa mari nyoka. Nyoka iri kutotorwa musango yotobatwa apopo yotokombwa yotobatwa nevakomana vaya andika yotoiwa nayo yototsvetwa murumu iyo ukona nyoka yaitiza mamusunda gore yachizi nyoka yemufeso yachizi iwewe nyoka iyi ndo yakarombera ndo iri kurutsa marirere dai wakona zvayaika payakatsvetwa mumatiles meme yakatangovhiringika wakanaka kumhanya kayaita ichimhanya hainojaira matiles saka inotokotiza ende airumi munhu inonge totsvagona kuti ndapinda sei munhu and because yambokwe musachi yosvika yakutwa pai mumatiles nyoka yotangomhanya matiles meme tichikachi manje nachibanda nani nani obva watangomhanya wachidini wachipikicha iyo ichitiza iyo wachipikicha nyoka iyo ichiti ndinotiza wakomana toti yakunotiza koreko ndokonde tudini ndokonde yatutoda urutoikita saka nyoka inotoikita munhu rokustetsa uri kuona nyoka iri akati yaoneka nyoka yakarutse chinyi mari yavhunduka kurubata menzi dzacho iyo yotorohwa maklipi uyu wozobuda achiti nyoka ngeyangu ndakaipuwa ndisekuru bvumba negoto ndakadai paneswa zita rinotyisa handiti iwo uchizoona ndokuona munhu isakadi pafoni kuneso hama dzedu handiti saka zvandiri kutaura izve olinika nyoka dzofanira kunge dzichitobhadharwa nyoka dzofanira dzichitobhadharwa but nyoka iri irwa mari nevakomana vepaxima ndonongopuwa chi mari zvava nenyuchi dzedze nyuchi dziri kutobatwa dzakazara munana muziye munanani nyuchi tinozoona munhu akamumoterwa nenyuchi nyuchi dzedze olini ndindotodziisa dzedze andika ukatoti pauripo vabhona ndoda nyuchi ndotokunamira nyuchi kana mumoto ndogona kutonamira chi nyuchi but zvetiri panyuchi pepe ivo vakomana ava vatodaidzwa kuti nyuchi dzanetsa padhini tovatadaidzwa vakomana vafumigation ava avaurai nyuchi vanobata nyuchi iri mhenyu andika so the same process yavanoita pakubata nyuchi ndo same process yatinongoita ivo vanodzibata voenda kudzitsveta kwakadini kwakakodzera kwadzisikainteracti nevanhu handiti but isu takudzibata todziisa
pauriwo. Why boss pano achidzitora pepe fumigation, they fumigate kudzifendesa kuti dzimboshaya chinyi simba kuti waone kudzitora kwenda nadzo kwa rudini. Saka tinodzitita after fumigation todziisa pa dashboard kana kukuisira pahembe bo dzinonga dzakadhakwa anditi. Saka patinodziisa izo dzakadhakwa tinofanira kuti titotora maclip acho dzichakadhakwa kudaro. Tapedza todzibvisa mamweni mainterviews ese taakuzoita nyuchi pasisina zvozokombainwa zvichidini zvichibatanidzwa anditi taakusanganisa production post production wobva uzi nyuchi iwo Olin Anderson iwo washaisha kurekodha Dorcas saka watsamwa wakutumire nyuchi wabata mezi dzacho ndome honye dzedze ndambotaura kuti honye takuenda pa ezvinhu zvipaneri kudai kuti munhu anenge aine honye dzichibuda mubhurukwa dzichibuda pai honye dzedze totodzitora mumatoilets mablair toilets ndo matakatanga tichidzitora kutodongorera tsvina baba uchide kutore honye kuti content idini ite riu. Saka ndo matangira takaita kusvika tazonota iwa mublair toilet amuna honye dzakawanda honye madzakatowandira manjika. Kune vanhu vanochengeta huku vanopupura zvandotaura pabedding yehuku pepe tikaifukura de pasi pebedding pananga paine honye honye takazoona kuti paya pane honye dzakawanda kudarika dzemublair toilet. Saka tinoenda kosumudza bedding yedu totosevha zvakanaka totora bhaketi remvura tonyika bonini tichibudisa masarafina honye dzichidini dzichisara. Tasara nehonye dzedu kana dzikazadza kana kapu totokuti iwo Olin rara pasi tautokuzora honye taukunamira honye dzingutisa nemutsee dzingutisa nemhino toisa nepai anditi pamwe ende honye inofamba honye iri stubborn haigari panzvimbo one. Saka panofanira kuitwa fast tautokurova maclip iwo nekufamba kuita honye plus iwo uri kuziva kuti tiri paacting unochitawo action dzekuratidza kuti honye dziri kukurwadza zvinhu zvinokumirira zvakadini zvakanaka musystem yako bhozi uri kubuda honye kayo anditi. Clip iyo ndiyo tinonga tichida then tauzokombaina takuzokutora imweni clip iyoga yekuzokuita interview yestoryline usisina honye ichitozobatanidza mangobudisa face yangu ndichingoshinyira uchishinyira kuratidza kuti hazvisi kuitira zvakadini nyamba honye dzatorwa pasi tachikanda pamasaisai nyika yeZimbabwe yakutoti sekuru Gushu akashata sekuru Zimbabwe bozi panoda mazita anotyisa sekuru Zimbabwe prophet onini wabala level. That's the process inanga ichiitika munyaya dzemaclip uye kunzi muroyi wabatwa ndo yanditaura zvoti muroyi kungomupfekedza skin tight zvemazuva anaya ndozotonakiwa necomment section pawanya ndikuerenga vanhu vanoti makambonepi muroyi une skin tight ndonati iranyumwe unofanira kunge ari muso birthday babari but kuti tizokubudisa uri muso manje umweni ungati aiwa uri kuona totaiwa hazvina basa chipfeka skin tight wamuka ine skin tight waenda koroya wakadini wakadaro anditi tauchitaura tokuzora madota kufesi kaskin tight kako takuzora madota matsvina tobva takupakana nekangoma kutotenga kangoma munana nehanda kwakupa kangoma uchiridza kangoma uchitaura zvisikaziki anditi torata muroyi wamukakadini. Saka vanhu ivava nditovawana handati wemubobobo wamuonaka vanhu varipo vanhu vari kuda kuti nhunha dzavo dziri kuti takashandiswa maimages edu deformation of character, we have been deformed handiti. Saka kuhama dzedu nekusociety hatisi kuchatambirika zvakadini zvakanaka through content dzipi. Saka vanhu vese they are ready Olin. Chavari kuda ndechekuti mazita avo achene handiti acheneswa mazita avo then nyika yeZimbabwe yodzidza yoziya kuti hakuna zviri kuitwa nen'anga nemaprofita nana chiremba vari kuuya pasocial media vachiti ndaita ichi ndinogona ichi ndinounza mheni ndinodai ifake
zvinhu zvefeki. Tiri kuti this is the time yekuti nyika idzidze kune vakabirwa vakarabirwa zvinhu zvakaoma panguva yatiri. Saka ukaona uchinziwo vana Musundagore vaya vanonga kuti dare ravo riri kuda $100 kana $150 kungo mari yematare basi. Wobva wanzi mabooking house epamba paMusundagore paya padare rake kuZimuri Park wobva wanzi kuraramo zuva rimwe $20. Wobva wanzi uchaita 2 weeks yo wakamirira masekuru. Chicalculate kuti $20 by 7 days kana by 14 days unongo waluza mari nemaomero akaita zvinhu. Saka ndiri kuti inini for the benefit yevanhu kun'anga dzakadaenda naMusundagore handizi yangu dzimwe dzandisinoshanda nadzo dzandakashanda nadzo inini ende maclips ndichakupa ese olini ese. Why I'm doing this, handichazvidiba ende handichadi kushandiswa handiti pazvinhu zvisizvo, pazvinhu zvisikuexista. Because you could find totadzira munhu vanhu totowashaishira vanofanira kutondiregerera inangu papati yandakaplaya ini vanhu vanofanira kundiregerera. Mwari also kudenga anofanira kundiregerera because ndakatadza pane pati dzandakadidi dzandakaplaya. I know vanhu vanga rupopota kuti ebabhona anofanira kusungwa anofanira kudai ndinosungwa ndobva ndabuda because hakuna munhu akasungwa unoni ndinosungwa ndobva ndabuda. Asi kuna Mwari kudenga ndine chitema. Saka Mwari unofanira kundiregerera papati yandakadini yandakaplaya. Ndakaitawo nekusaziwa zvinhu zvichitanga kusvika ndazoziwa ayoyo unosautaurisa ba ona uri papei pepei iya futi haipo futi mhuri yangu itosafa. Vanhu varikufamba nemarapta ukatasana Musundagore, vanhu varikufamba nemafortune, vana Tichikachi varikufamba nemaRevi4 ende panguva yakabuda maRevi4 aya ndo panguva yatanga tiri papiki isusu tarichipisa vanhu vachiti gudu munhu achizoona gudu wakaba mombe. Vanhu vese vava ndinawo vanhu vangu ini vandaita kuti ahone uye kuno tudoita drama tudodai. Pane mvunzo andoda kuvhunza panobuda zvinhu zvakadai so mukurakidza kuti hamuna, because pandaona pamaposta paTikTok manatsurakidza kuti hapana chamuri kutya. Hamutyi here? Handisi kutya. Matyiro enyu mataura muri munoratidza kuti hapana kana chamunopata. Handisi kutya. Ona Olini, dai Musundagore kana kuti Gogostole kana kuti dzimwe n'anga dzatakashanda nadzo andika vari vanhu vari riu vekuti vakatonongedza kana mota inochinjeta dombo kana kutoti iwo akatokunongedza unogona kuchinja kana kamwana kadoko unonzwa. Yes, ndane reason yekutya, but ndonyatsoziva kuti hapana zviripo ba. Saka ndinotya inini zvinhu zvandinonyatsoziva kuti inini pakazi nyoka yatumwa uko pepe inini pamwe ndindainga ndiromachiri ndichisunda chiuswa kuti kana ndichitangirire nyoka kuti mhanye yakadai yatatura kumuzimu ndinotyei because ndinoziva kuti it's fake. Handisi kutaura vanhu handisikazivi ba kana kuti ndinotaura vanhu handisi kurota zvinhu zvandinotaura. Ndiri soba ndinotaura zvinhu zvandinoziva kuti hapana zviripo ba. Bo chinhu chinotyisa ka fear of the unknown ngemunhu wasati wamboswera naye kana wasati wambotamba naye kana wasati wambodini handiti. Saka zvandotaura ngezvekuti Musundagore kana achituma Tichikachi kuti enda wotsvaga anhu anonyepera kubatwa nemukwarakwato anozi aiswe runyoka anamirana handiti. Kana achizvigona ngaangoitazve nyama yakanaka ndinozvitengesa ege. Hapana anonga namirana iwe usati waona kuti yo ti munhu unonga akafukidzwa magaro nemusana makumbo ndo anonga ari kunze topikicha makumbo kwapikicha yemusoro kwakuti anhu anamirana. Budisa zvanhu akanamirana achadonyareiwa rurwadziwa andadopona. Saka unofukidzire chaura matopedza wototi panyana wototi iya kwakuzototi panguva yangu wotodana kuti hayo tatakatsikirira hapana ndakuzwa amwe anozotoita rudo ipopo because angazinonamirana ba. Saka handina reason yekuti ndivhunduke Gogostole because
fake nemabhidhiri avakanga vachita. I was there. Yeah, maivepo. Ndaivepo. Zvava newo mamwe wafundisi wandaitoona inini kutoti tahaiwa isusu kubva kuno kuenda kuChipinge. Anditi kuenda kuti munyeperera Chirema. Ukati ndinyeperera Chirema ndogona. Makatomboita? Ndoenda kuenda Chirema ndosvika ndiri kuwheelchair ndiri kumasvingo. Bonza bva kwaMutare handizikanika kumasvingo. Right, maenda kunzvimbo yekuti handizikanwi. Ndosvika ndoenda kuenda Chirema ikoko. Asandizvo. Ndodonhesa siriri ndobva ndasandizvo. Ndobva ndaita Chirema. Munhu eno ozondityiridzira kuti uchaona. Handotyi. Ndotyi. Saka pane pamakatomboenda kuchechi here? Because tabva kune n'anga. Kumachechi makatomboenda? Sha kumachechi dzakaenda. Ndatienda pamapages. Zvinhu zvizhinji zvinoitika paipa unogona kushaya face yangu. Asi ndiri behind the scene. Ndimi director. Ndiri kutaura kuti aiwa washaishe kuremara iwo. Saka kune vanhu eva munoti kune vanhu vari because mataura mukati vamwe vanhu vari kuAmerica havazozvizivi zvine zvichiitika. So vanhu vanga vachitondifonera vachidonzwisa nyaya. Vazhinji vacho vandokuudza kuti no guys, muri hama dzangu, I'm very sorry. Ende vamwe vacho vanga vachitosympathize nini because zvinhu zvakatooma, hatisenzi, hatina mabasa, hatidini. Unonge wasvikirwawo nevanhu vari kupromisa kuti we can change your life. Sandizvo? Senge naiza vese vane mota, vane chinhu. Uona baba bona kazheta ka unogona kutobhadhara rent, unogona kutengera mhuri yako chikafu, unogona kudai, unogona kudai. Andika. So due to that plight, unototi ano at least ndinotombowana chinhu something. Saka what I am saying kumhuri Zimbabwe ndeyekuti kune vakaona maclip especially andakagadzira inini ndichishandiswa ndisekuru Musundagore naTichkachi. I'm very sorry. Ndiregererei. Ndiri hama yenyu. Zvakaitika. Saka mimi kana mukatadza kundiregerera mimi ko Mwari. Iye Mwari achiboti ndakaregera nguva dzekusadini, dzekusaziva. Sandizvo. Kana Mwari achikwanisa kundiregerera ko mhuri yeZimbabwe ndinotadza kundiregerani. Kune vari kuti ngandisungwe, but kusungwa kwangu it's for the benefit yenyika yeZimbabwe.